Giraffe, nezuro ndakazopiwa kakapuku nemudhara pa next door. Anga ane birthday kare mwana wake. Angondishedzane pajuraho. Vanditambidza kapuku. Ndakazviruma ka 7 baba. Mukanwa maita kubvunda so. Kusaziva zvinonaka. Saka makanakirwa mega. Utadza ndifonerawo. Musadaro man. Ndangodoka nakabhonzo ngonanzwa kunzwa kuti ndananzwa kapuku flavor. Saka ikapera here puku yacho. Mukanwa medu matindi varaka ane low quality food yatinodya. Zvima herbs, mahabros, acha. Kuita mari here baba. Chinhu chakanaka, unodya zvaunoda. Pane kutotaura newe apa ndabva ndatofunga kapuku kacho mukanwa mangu makutozara mate. Mandevona sekuru wako disaster akasvika. Right, vazukuru wangu. Makadiko kuri sei? Tiri nane soko makadiko. Makadiko sekuru soko. Ndiri safe kunge Omo. Ndiri fit kunge Honda. Muri sei. Koma titsika kudai kwakanaka. Right. Inzweka zvandawira pano wakomana. Kune shoka yakilati saka ini ndine 3 tickets saka. Ndakondiyozotora vazukuru vangu timbonofara timboenda. Ini yangu ndakaneta. Ndoda kumbopepeta chibage changu apo. Ndimbopisa zvipfukutu. Ndanogaisa. Mandevo. Zvipfukutu here, zvogaisa here. Ndokutengera tukaende keJesu muzukuru wangu. Kana takudzoka. Kana neno handiswendo. Ndoto monogodza kumbo. Pane kapuku katingwa namadhamu nevana saka ndimonogodza nefamily. Giraffe chimbomira kazoti foko. Wala Giraffe iwo ndokutengera 10 kg sepoko. Ubva wanogodza pa 10 pako. Plus kwatukwenda kuti unogodza ka. Plus waenda chitenga. Saka handi. Giraffe, ngatisaendeyo. Mandevha ndikandodzoka fast. Timbonono kila life nekunyora kwake. Poti ngangonyorwa mukeshi ka. Giraffe. Alright, okay, handiwa. Handi zvedu wazukuru wangu. Doro ndakutengera zvese zvamunoda ndakutengera. Okay, sekuru. My streets are chip is a bad. Yeah, we going hard. My streets I got on my back. Yeah, we going down. Nyango shaka on my hand in my fire. Ndoda kutambura ndema. My streets are chip is a Coming on the beach. Baba Mandevu, izombodiwa izvi. Mbukanganwa nhamo dzese zombofila magitara. Umborowa nemepo. Giraffe. Nama epere nekunzwa magitare uro nekumwa wawa mangwana inenge yangu kumiri saka isusu ngatite tiende kumba tinokavha nhamo dzedu. Mandevu ndibatiro kafone ndikutsoka mai manja ndamona wedzera dora muchinara here doro rashoma kai ndikuya. Soko vangodzoka chete apa. Tobva taenda wangu. Mira kani wangu. Ngoita chimwe chihwanawa tobva taenda. Officers, ndabirwa foni yangu nawo panapa. Pakatoipa. Ndabirwa foni yangu wakumana. Mabirwa foni yako ngomai. Regati foni. Ifone. Foni ya soko iri ngoramba ichiringa kai. Ari kupiwe soko foni iri kuringa. Icho first nemandevu ndochandibira foni yangu. Matsotsi hamone nezvindebvu here. Mutori. Sana masunga imimi mbavha nezvindebvu izvi. Foni yamakabata maiwani pitsano. Haisi yangu foni. Ndabatiswawo nasekuru wangu. Sekuru wapi? Muchanoshedza sekuru wanyu makamba mukati. Hanei? Sekuru? Nekukura kwakaita kune ndebvu dzoshedza sekuru. Didi kudi. Agenere. Iyo. Imifoni aizi yake mkomana uyo. Abatiswa na sekuru wake soko mani. Soko dzoka iwe. Iyo we. Baba Mandevu.
mande papiro, baba mande pachkorwa, baba mande papiro. Nigga, birwa, it's an eight, nigga, chima, no way.